Mucheri wegomba ndiye anowira mariri. Ukachera gomba uchiti uri kucherera umwe munhu, muzvitarise izvozvo. Iwe mucheri wegomba ndiwe unowira mariri. Chivi chinodya mwene wacho. Hakuna 10% yevanhu yakambogara pasi ikaplota kana kurongera vamwe vanhu chakaipa mukabudirira. Kazhinji kacho chino backfire. Ndinonzwa vakuru vachitaura kuti gondo rinobhururuka kuenda mudenga denga, asi nerimwe zuva unorona rakamhara paground apa. Kana riri mudenga haufunge kuti rinomhara. Saka in everything that you do in life, just know that kana uchingochera gomba uchicherera munhu, iwe uri kuchera gomba ndochawira mariri. Chera gomba iroro stereki, urichere stereki ridarike 6 feet, rigosvika pa8 feet, rigosvika pa15 feet, richere ridzike stereki, because gomba iroro nderako. Paul, the moment you make a phone call, the moment you muchiita chikwata, the moment you sit down, the moment you create a group or you are on a phone call trying to destroy somebody, kana kuti trying kuda kuisira munhu mugomba, muzive kuti mugomba imomo muchatsokochedzana, muchawira makaita pile, heap by heap mugomba imomo, mumwe nemumwe achiwira. Mukangoziva kuti Mwari havadhakwi, munobatsirika. Ende Mwari havasi vekumba kwenyu chete, ende Mwari ndeve munhu wese. Saka kune avo vari kucheregwa gomba, mungava mumafamilies, muri kucherwa makomba enyu mumafamilies matinoberekwamo, muri kucherwa makomba enyu mumabasa matinoshanda umu, muri kucherwa makomba enyu mukugara mamunorarama, pese pese pamunenge muri, kunotori nevanhu vari kukucherera gomba, kune tori nevanhu vasingadi kukuona uchibudirira. Godo rikabata munhu rinozvimbisa chigurokuro ichi. Gurokuro, ukaita godo unotochembera nekukurumidza, even face inoita mawrinkles. Munhu ane godo, munhu ane hatred, munhu azere ruvengo, munhu azere zvinhu zvakaipa, ukaitisa kumeso kwekesoka unoona kamwe kademon, pane kamwe kaexpression kaunoona so kekuti muface iyo haisi yakamira zvakanaka, kuita kunge munhu anenge akagarwa nechimwe chinhu so chinenge chiri paari, kureva kuti une umweya wetsvina huri mauri, une ugodo huri mauri, une uruvengo rwakazara mauri. Bisa godo, mudikani. Bisa ruvengo ruri mauri, mudikani, nokuti ruvengo rwaunarwo irworwo, you are creating ruvengo rwakowo zvakare kune vamwe vanhu. Handiti tinoti chindiro chinoenda kunobva chimwe? Tobva tataura kuti chaunoitira mumwe ndo chauchaitigwawo. Saka pauri busy paya, kana zvodzoka kwauri, zvinodzoka a thousand fold, zvinodzoka a thousand fold. Tinozviziva, we know what we are talking about. I know what I am talking about. Saka paya pavanenge vachigara matare mumafamily, paya pavanenge vachigara matare mumaworkplace, paya pavanenge vachigara matare wherever, ziva kuti vari kugara matare, vari kuchera makomba, asi makomba aya vachawira maari. Be still, don't do anything, usabate anything. Rega vabate, rega vainde kun'anga, rega vainde kumaprofita, rega vati tiri kunobaya netsono, rega vati tiri kunoita, tiri kunokusha mvura dzekumaprofita. Vachazvikushira mvura. Vari kukusha mvura idzi pavana vavo, vari kuchera makomba pavana vavo, pathe next generation yavo iri kuuya, vari kuzvicherera chakaipa. Ndakamboita vhidhiyo musi uno ndikati ufriendship wamunenge muchiita ndewei? Munoita ufriendship hwokuvaka here kana kuti hwokuputsa? Macases, they will come, they will go kuvana venyu. Munochera makomba, munocherera vanhu. Saka mudikani uripo pane wekuchererwa gomba wakanditarisa, be still. Rega vachere makomba, havarambidzwi. Rega vadzikise chaizvo chaizvo, havarambidzwi. Ramba wakamira panzvimbo, usabate mushonga, usabate mvura, nokuti ukagwidzanidzwa, zvikagwidzana, ukakundwa, unopinda mugomba ravari kukucherera. Saka mira wakadaro, rega vachere makomba, vawire maari. I hope this has inspired somebody mangwana nanhasi kuti usatyiswe nemakungu asina, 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 asina nyanga, dzingori mhere mhere chete. Mumafamily umu hautodiwi because pane something chiri pauri chavari kurwisa. Havasi kurwisa iwewo wenyama, mune your spirit disturbs their spirit. Makamboona, if your spirit disturbed other people's spirit, they'll always come after you, they'll always attack you pese pese, because spirit yako haiwirirani nespirit yavo. Ndo zvazviri. But vacheri vemakomba, teereresai. Cherai makomba stereki mumhuri umu, cherai makomba stereki mukufamba umu, cherai makomba mukutamba umu. Makomba amuri kuchera ndeenyu. Muve nezuva rakanaka.